icho muri Zimbabwe nditwa Washington marimira kandi baba isabyo correspondent wa SBC National FM ndataromboda kana kari kusangana na amai awa vanezvo vari kuitika zviri kuitika mukati mavari zviri kuvarwadza zviri kuvabata andizivi kuti mungati kudiwo muri Zimbabwe amai makadizvo ndokumira mutaurise muri Zimbabwe kwanisa kuonzwa chakaitika ozveshoni dzandakazvitakura munogara kupi munogara kuHeden Park kuNew Parliament ndakazvitakura saka ndakatoenda kuchipatara ndichitotariswa kusvika ndanga yasvika 9 months yasvika 9 months kudaro 9 months apana ndakamuka kuseni kwemanzi ndisisina pakangodisapia ndinakana kudiskubrida kwandiri kuita kana kurwara kana kuita sekwandiri kuita hapana asi chikundinetsa ndechiti kumarani kwatogara kune mumwe mwana wechisikana aigara achitakandiona aindikumbira mwana achinditi ndipewo mwana ari kukumenyi ndimbotambawo naye mwe musi ndakatomutsura kuti iwe zvauri kuita zvachitese hazvitaurike saka paaindiona pesa airamba achinditi imba ndipewo mwana wenyu ndimbotamba naye ndizokupai mwe musi akatoya kupa kwangu akanditi zvoni imamai mukubozoya kuti munhu anogona kukuchirai mwana ari mukundu menyu nokuda kwekuti ari kurwadziwa kuti iye hazvikuramba zvekuti aite mwana uyu mwana wani pandikwanisa kuzotaura aiwa mwana munotomuziva kuti mwana upapa paanogara mupaziva vabereki vake munovaziva mwana musikana mwana mukomana akura zvakadii andichimutarisa ane 20 years iye asati ane mwana haana kuroorwa vabereki vake makambovaudza here ndizvikuita mwana wenyu musi wandakatomutsura kechituka chomweya changwari saka iko zvino zvipaka pamukazomuka musisina pamuviri makwanisire kunudza vabereki vake kuti handina kukwanisa kutaura naye handina wandati ndataura naye kuti angoti kutange nada kunozinga murezi vagotobatsirika imi munogara nani ndine murume wangu mwana wangu tu uyu yanga iri pamuviri pechitatu kana muchiti kunyangarika muri kureva here kuti kukura kwedumbu rongomuka dumbu pasisina ngatosvika 9 months ndakasitomanya yei pakutanga mai ndabvu chinotariswa muchitoonekwa kuti mudumbu mwana arimo andirika icho kwadi muri yeZimbabwe nyaya iri kutaura mai yekuti vakangomuka dumbu pasisina vakaenda mukati mechipatara mapepazi amuri kutarisa aya mapepazi escan aya kureva kuti vakaenda kumadoctors vakanotariswa vane makadhi ekuratidza kuti kuchipatara pavanga vachienda mudumbu mune mwana kubva pa1 month kusvika pa9 month mwana achitotena achionekwa asi iko zvinozvi mushure mekuti